Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare vachinyomba pachinjava panganai by birth. Vanyora pafacebook pavo vakaisa picture vakati before and after, vakanyora kuti shena nenhamo ukashaya plani zvokwadi unorogwa kuAmerica woita muporofita wenhema. Now I understand why kachisvota Dzoro, rakazara, shena ndozvataurwa naBaba Harare, of which naTom Jones azopindirawo naye akatukawo panga naye akati iye kuita sekamoskito kanyengwa nehwiza muroi. Ndozvataurwa naTom Jones. Nemunongozi yamega vazukuru vambuya Nanda, mumwe munhu akati GT family manyama, mumwe munhu akati I am with you Baba Harare, you are a man of principle. Hautengwe negoridhe. Guys, munongoziva nyaya yegoridhe. Vanapanga naye varimo muline yapo yacho vanoswera vachivhaira mawachi nyango gold racho andonaro panga naye anonoribisa musefa make achiratidza vanhu achidedzera kuti saka muchaita sei. Saka varipo vamwe vanhu vanga vachidedzerawo kuti saka iye panga naye achaita sei sezvo Baba Harare vamutuka vamunyomba. Mumwe munhu auya akauya akati mabefore manyama, mumwe munhu akati makananaira shemu makabata panonaka kagwavha. Ndozvataurwa nomumwe munhu akati wapedza masports apa father city. Mumwe munhu akati ranga risati rava mafia wegoridhe apa sipanga naye. Mumwe munhu akati kuti kopo. Mumwe munhu akati vamwe vari kuti ndiye asi vamwe vari kuti hasi. Mumwe munhu akati upenyu anzi upenyu mukotapeya unozongoona radonha pasi. Mumwe munhu akati ndiko here. Mumwe munhu akati iko zvino ava kugezawo. Mumwe munhu akati anohwa seanotsva. Mumwe munhu akati naye muporofita wenhema. Mumwe munhu akati aizve kakatanga kare nhaye kachida zvekupenya izvi. Mumwe munhu akati ye kanosvota aka. Mumwe munhu akati kanosvota aka. Mumwe munhu akati muporofita ajoborwa. Mumwe munhu akati vanorara vachiyamwisa nyoka ava ndosekera akaonda. Mumwe munhu akauya akati mapedza masports father city. Mumwe munhu akati ipapa pfungwa zvekuzviti muporofita dzanga dzisati dzavepo. Mumwe munhu akati nyanyest mapedza basa. Mumwe munhu akati Baba Harare wapedza sando dzenyu. Mumwe munhu akati GT father apo matopedza. Mumwe munhu akati apo pfungwa dzekutorera vanhu mari united dzanga dzisati dzavepo. So ndonyaripo guys. Baba Harare vanga vachinyomba panga naye vakanyora kuti before and after. Saka vanhu vanga vakutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, of which panga naye asati apindura. I don't know guys kunoti kudii, asi vanhu vadedzera kuti apa Baba Harare mapedza masports. Vamwe vanhu vadedzera kuti slender by nature. Ndozvachitaurwa nevamwe vanhu vachidedzera kuti kuonda kwaakaita panga naye anenge anoyamwisa nyoka kana akavata mausiku. So guys, please comment down below mutiudze kuti munoti kudii nekuti Baba Harare vaita vatukani vanyomba panga naye, asi panga naye asati apindura. Vamwe vanhu vadedzera kuti taona tanakirwa. Vamwe vanhu vakati apa Baba Harare mazomubata panonaka, panga naye anozviita iye kunge akangwara muporofita wenhema. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.